0772162651. You know what we do in the first hour into the second hour, it's old school. And then we turn it up to some brand new music. And of course, I have guests coming through tonight. Drop it one more time, please. Again. Star FM. Feel it. Well, you know, somebody, Mr. Carla said, chick. You be a father Paris, your Kaya. Bless it up. Much in your dumper. And you know it, I'll go, huh? Amen, hallelujah, kiddo. You big up bastard, body slap, check. I know garage in the day, now you. Muketa, Musa, Kesa, you. Imirasta, no, Kundanga. Upayanda, Kundambo, Yanninda, Kavabata, Yavaka, in the Basayani, Osakambo, Imboko. Ngawa itiriko. Upayanda, Kundambo, Yanninda, Kavabata, Yavaka, in the Basayani, Osakambo, Imboko. Ngawa itiriko. Rasta kutenga ndicharidzura ibvapa usanyebe kuti kunodhura baba kana vari vako chidhura. Well, umabanditi ndinendekandiri versatile wandidena njakusayeka critical ndara chakutosiva ndripese signal tenga matishu gatendena ndinobisi. Yes, 10 minutes after 10. And of course, it's all about the Zim Dancehall Overdrive. Here we uplift the upcoming artists, producers, and of course we celebrate the legends and icons. But well, tonight it is a different ball game altogether, because in the building tonight I have one of the most controversial one Zim Khalid. One Zim Khalid. Yeah man, greetings Zim Khalid. Zim Khalid waribo ngoti ka flu chete because wanga chana ku studio achibika mtakunanzva. Oh man, ndima mstobike king. Aiwa ndiripo ndichimeka sure. Mana zati tsata pinda mukubika muri kuziya. Kuna vanhu vakawanda vanonzwa kuti Sparks. Exactly. Isusu tinogona kunge vamwe tine makore tichizivana Sparks. Exactly. But vamwe vanodaya toziva kuti Sparks uyu ndiani and akabva nekupi. Alright. Sparks asi munhu wane mumaseko emusic. Sparks akanga ari kubva kudhara. I think kudhara cheko vanhu vakateerera doctor wemagita ndofunga vakatonzwa Freeman achiti yo Sparks we have been together from start. Zvibva mangondiudza ipapo ukama hwenyu navo Freeman. Freeman ndewangu. Before fame. Mamuri manager, mamuri DJ wake kama mamuri face. Aiwa chakaitika ndekuti isu tangotanga ndio munhu ndakatanga kuzobelieve pa local level kuti muno mukutorowa mandanda akatoipa ndikufarira ndatanga kunzwa doctor but angotanga kulinga before fame zvakazoitawo zvamukuru ndo zvakatanga yazoputika vanhu sevatanga kwazi saka angari face angangori face right. But tikadzoka kudhara mune maartist amakamboshanda nawo here muri manager kana kuti muri DJ pana vamukamboshanda nawo? Iye Freeman ndakambomuridzira then Lady Squander ndandiri manager Lady Squander for about 5 years. Ndezvarini ngatiti 20 kubva kuna na 2013 achazoziva 2015 16 kokusvika kuna na 2018 19 ndo patakanetsana nasisi. Kamse makanetsana mokuti chi takangotadza kunzwana namadhiri amunoziva indava munoziva kuti madhiri edu aya vamwe vacho unomboisa imwe muhomwe imwe yacho unomboita sei kana uri manager unosangana nazvo unomboisa panodziya zvobva zvasvika kuchi kugeto youth right ivo pane inenge yagarirwa paunoda kutira kuexplain right apa tambokuregerera right apa takuregerera wobva waregererwa futi right zvakawaigarira futi tipanapa agatimbosiyanai nazvo. Unoza Sparks tiri panyaya iyoyo unofunga kuti chii chaitika panyaya iyoyo between maartist nemamanagers because mari dzokungoramba dzichigarirwa uri kuona it's because maartist ari kupa mamanager mari dzavo dzinomeka sense dzinoita waite something makatesa hapana artist anobvuma kupa manager more than kana 25% padhiri
saka ngati tova natasa mali dzacho dzinenge dzichichargwa maybe artist akuda kana 1000 ndova natasa kuti manager inini andika pa 25% kana pa 20% yangu i2 wire apa ndika netumwe tuma expenses tonenda zvoitawo kuti munhu aundire munhu uyu andika saka unozona zvasi kubalanza saka unongowa kuzoziva kuti no munhu anotambira kana gida wozongomuti achangwana paita panapa 8 wire ungarambe dhiri rero but right Sparks ngani vatonetse unofunga kuti mari iri fair ndeipi kuti percent iri fair pana artist na manager anofanira kuwa percent ipi because watiwo ndo panotangira kuita sei kunetsa panonetsa ndepekuti manager wedu watinaye like kumanager nekwati tichitana kwavo manager anopesera kuita zvinhu zvasingafana ngachiita anotanga ngakuita promoter futi kana mangazvicherechedza saka anopesera kukavidza dzimwe mari dzake kumwe pamwe taenda kustudio pamwe taita video pamwe taita sei saka percentage ye haizokwana asi manager akaita basa rake rekuziva kuti ari kungomanager artist nezvinhu zviripo bozi vanhu vazive kuti manager anofanira achiita basa rei promoter anofanira achiita basa rei because ini ndofunga kuti ndo panotangira problem ndofunga kuti inotangira pakuti right panapa tina 100% shamwari zvatina 100% iwo ndoda kukupa 20% andidika manager of artist what it's bore poa panzi ngatichibvisei isusu 10% yatinoda or 15% yatinoda kuendesa muproduction chiisa pasaidi tizoshanda paproduction yani yedu tikada kuita mavhidhio tinoda kuita chi ngatichibvisei kamwe tapa chiitapa 20 yako plus 15 yabviswa manje godfather kadada ari kumageto isu nonga kungwarisa aiwa ndikuti ndo zvino azvo zvinofanira kuitika kuti tichiri kutotanga asata sense shamwari tina 100% 20% ndeyani ndeyako 15% ngatiite kumaworksani edu atichada kuzoita yapa 35 andika ngatichibvisa imwe 15% tichingoisa maakaunti yani maakaunti yako kuitira kuti iwewe tikazo masavings ako epasite tasarwa ne50 chidyani chidyako vanichiziva kuti munhu wedu haasi pama1 kuti zvikazooma kumberi uko manje mageto yusi manje kana especially kuzimdhanze mukuru ufana kunyanyotanga kuyanyorongeka stereki moto dzaunzwanana wakatanga wada kusenga 5% uko imwe 10% uko zvodangonzi wangu inini yangu yandiri kudya ndeiyi yako ndeiyi ndoti muwirirane vese wakauya kumageto yusi achida kuzoda kushare zvimwe zvinenge kakurongeka stereki vakanetsana nemageto yusi saka unozongoona kuti mawani unokaona manje tichazoibata zvedu iyoyo because ini ndinofunga kuti ndo ega template inoita sei inoshanda in terms of kuti tiendese maartist kumberi tiendese genre redu kumberi plus zoti mangwana tikacheuka tinoonawo zvaitwa naartist ndofunga kuti ndo ega template inoita sei inoshanda because tikaita template yoti ndingotora mari yangu zvauri kuita nemari yako hatinei nazvo ende hatisi kuonesana but I think kune vamwe artist anenge akazorongekawo anenge akaita sana Freeman vana Wingy D vanogona kuva tizoshanda kudaro but kuzasi kwedu kunovafana ukako kuda kutomudza toma percentage anofunga kuti akutobirwa uri kuona Sparks pane problem yako manje ndanze nemageto etu godfather zvamadaidza Sparks haapedze 2 minutes asina kutaura kuti Wingy D yanzi achingotanga kutaura nubva totani Wingy D but apa ndanakira kuti wabva wataura kuti akaita sei akarongeka Wingy D arongeka but pane zvimwe zvinhu zvari kutiregerera like izvezvi zvanomukwana level andiri izvezvi godfather dai Wingy D akatomboyawo podcast kwangu ka dai nditoti pane rimwe level but just because madhara aya andika vanoyatsoziva zvinofanira kunge zvichiitika muculture but vanenge vachidrowa anomukuona kuti wanga wakusapinda maridhimu izvezvi mukuru wakapinda aiwa ngativatamira Sparks ndo akati mukuru wapinde paridhimu hauna kuti wapinde paridhimu but mukuru vanenge ine template yavo vanenge ine mashandiro avo semunhu ane manager semunhu ane executive yaunotoziva kuti kuna bhanda andireka kuna lion vaine executive yavo bva vawirirana kuti shamwani pa2 years dziri kuitika idzi ngatimbobudisa masingo nemaalbum pagore rechi3 ngatipinde pamaridhimu saka ivo havagone kuchinja template yavo kuti vafadze inini kana kuti vafadzani iwewe saka ivo sekutaura kwaita kuti hona vakupinda pamaridhimu hatisiri saka kuti vapinde pamaridhimu tange tata ayewa maitiro ari kuitwa nakingman mafungiro angu inini mudhanso ndo chaiwo because hakuna artist wedhanso ari pamusoro pavo so I think ndivane the right template because dai kwakune munhu ane ari pamusoro pavo kudhanso tikadai tiri kuti ayewa havasi kurepresenta culture but vari kurepresenta culture because ndiye munhu ane the right template ndiye ane performance iri kudiwa ndiye ane the most expensive booking and ndiye ari pademand zvinorakidza kuti chii Sparks
Another tight. Unozondidaidzira kwako ndisa pa tight. Aisidenge atikuonesana kamukuru kuti wana Winky D andika dhanzo zvainoita yakadai so. Dhanzo ine zvimwe zvinhu zvinozikanwa kunzi zvinoitwa imomo like tine rhythm culture. Andika munhu wese anoziva kuti samwe anofanira kumbopindawo mu rhythm culture. Andika ende wana Winky D vanotozviziva kuti akasapinda kuma rhythm andika tavharira vafana ma upcoming tiri pa rhythm culture ndipapi pakakanganiswa na Winky. Asi Winky D chete pa rhythm culture pakakanganiswa na akawanda. Ngotaura nyaya yagafa tibva taipedza. Wati nyaya yagafa yakamira so. Winky D ane zvimwe zvinhu zvanofanira kuitira industry. Tatiri panyaya rhythm culture. Pa rhythm culture tikuwirirana kuti havana chawakakanganisa. Ndikuze waende kudaro. The first song ya Winky inozikanwa nevanhu. Yatangozikanwa nevanhu inonzi ndiri rasta. Iri pa Lucky Spin rhythm. Exactly. Muri kunzwisisa. Pese papa paya understand culture. Kurakidza kuti munhu kubva pekutanga vakatopinda vachitoziva culture. Andineka. Ndobva vaenda nayo. Andineka. As an artist une ma-strategy. Andineka. Wobva ito strategy yako iwewe. Kuti right isusu tikapusha ma-works edu. Kana tasvika pa-level rakati. Ngatimire kumboenda pama-rhythm. For my reasons are better known naivo. Kana tadaro tozodzoka kuma-rhythm. Right. Vamira kuenda kuma-rhythm andineka. Vobvaenda kuma-album. Vobvaenda kuma-single. Tobva taona vakaloka industry. Vachikwanisa show yavo vari 1 vachipinza vanhu 10 to 15,000 varichi vari 1. Exactly. Tobva taona varivo vari kubhukwa the most expensive booking. Ndizvoka mira tobva tabva ipapo tobva taona apa havasi kupinda pama-rhythm ka. Tobva taona kuti mukuru vatora ma-awards ma-international awards nema-local awards patime iyoyo more than 10. Andineka which then means kuti zvavari kuita zvikuita sei zviri kushanda. Ndo mafungiro angu. Sabva kudaro andineka vobva vadzoka pasina vati dzoka vobva vanorova 2 nhano. Vanorova 2 nhano andineka producer andineka agadzira 2 nhano. Every artist akuenda kunani kwaari producer. Ma-artist angasingapinde pama-rhythm akutanga kuenda kuma-rhythm. Saka inini takutopedza nyaya yegafa andineka panyaya yema-rhythm zvichireva kuti zvavari kuita zviri kushanda. Because dai zvanga zviri kushanda andineka tikadaiti kuti mukaona mukuru pawakabuda pama-rhythm Zimdance yakabva yadonha hona iwa wakabva wadonha ma-awards havana kuzombowina but tikaona kuti vakatoelevetwa. Vachimani mbotaurawo Godfather. Nokupa mukana. Thank you. Big Man nemamwe madhara ese vana Sekalaza naFreeman nani vanotozviziva kuti wakaenda kuma-rhythm pachauya ma-upcoming akati wandei kudarika vasingapinde ma-rhythm. Ani munoziva. So iyopo vanonge vachiramba kupinda ma-rhythm paya kutry kusabotage vapfana kwe-highest level resabotage ivoko. Because rhythm rakagadzirwa rhythm rakapinda Freeman, Winky D naKiller T robva rapinda vapfana 3. Rhythm iroro rinoteererwa ende vapfana 3 havanotoita 2 but just because wana nhingi wacho vaitawo zvima-rhythm zvavo vaisa 200 matista yanga akubhoeka nofuti nekupinda zvima-rhythm zvezviya maiziya. But skill chacho ndeyekuti vana Winky D vakaenda mukaona rhythm yari rakapindwa 2 nhano rariya pato nevapfana vari papo iye producer wacho akutodyawo takutomuziyawo just because one song yangoitwa namakuru wani. Saka makuru wani vanotozviziva kuti vakatoita zvinhu nevafana ava vakatoita zvinhu izvi zvinotosimudza vafana ava zvinotovaendesa kumberi saka vanozvilimita. Maiziya wobva watanga kuita ma-personal strategy ekuti ivo vaende kumberi zvekuti iye saartist akazvimirira ega anenge achipefoma good anenge ari kumberi but culture ndo inosara. Vafana ipopo vanove vachidigidha paculture yedu so maiziya because of madhara akakula maalbum avari successful. Ndiri panyaya iyoyoka rekedza hangu ndichichinja postogona kuramba tichienda but inini ndinofunga zvangu inini mafungiro angu pamanyaya yema-rhythm he has done very well. And I believe kuti kana tikataura kuti arguably one of the biggest artists in Zimbabwe tinototaura zita ravo iye vachimirira Zimdance. I think he's done enough and a lot for what? For Zimdance. And tikataza consistency yekuti akatanga kurekodha professionally 2004 kusvika nawo. Mukuru asati wapedza graft. Saka watomborova graft nesu. Saka une imwe problem. Emaripika mzigo. Tikuwana upodcast uko mukuru asati wapedza. Ndo imwe challenge eri kaunti challenge yave yapera. Havasina imwe problem. Aiwa mukuru anozongobata nziro pakuti vanhu vawane noise but tangopa example yekuti inzwa yamukuru toita example yekuti zvafana panoita example yekuti Winky D Freeman naKiller T andika then mafans aWinky D ndiwana kaspeed so obva tanga kupaparika zvotange tangoti Winky D chete. Ndikuti madhara ndikuti vai vachidaro because panenge vati Winky D Killer T naFreeman vanobva vati vari kubata Winky. Why? Because Freeman anogara ari pama-rhythm
Freeman one of rhythm iwana Freeman number 1 song yawe yenzi chiko yabikwa na Simplex yangaitwa number 1 pa Power FM I think yaka Pombi yanga ri rhythm takatasa Kilati angachitoneita pa mhemberero andineka angachitoneita futi pa rhythm rakaproducwa na fit saka vanhu vanobva vatagoresa saka ndikudza vanhu vanobva vatichi vanobva vatori kutenderera munhu wakateya tikumita sei tikumiziya because vamwe vari kutaura vanopinda pamarhythm but anyway Rice Sparks nakoti ndimbokubata ipapa nhasi rovhavhati nhasi ateroa but Zimbabwe munhu andinaye muno anonzi Sparks quality right Sparks ndikatarisa movement yako andideka wabuda wasenza nasquad wasenza nemaartist and hatidi kunyepa kubva kudhara wanga uri vibrant mumagitari urimo zviri kuitika waiza zvichiita sei zviri kuitika tikaona izvo zvine movement yako izvozvo andideka ndofunga wakambotanga uchiwandira kuYouTube andideka vatazoona kuti mazuva ano wakufacebook chimhondiudzawo nezvemigration yokuti chakaitika ipapo maybe mayouth anogona kuda kuunderstandawo inini ndakangonzwa kuti kuYouTube kune mari ndomakangoita masina angondiisa kuYouTube saka vanhu pavandiudza zvekufacebook ndavabvunza kuti toita mari papi vaisandiexplainera kusvika zigo ndo akatozouya ndofunga lasebatoani paakabva kuSouth Africa banditi chibaba mukutosara makaramba musiri pafacebook ndakati toita mari papi tiudzewo shamwari akazonditsanangurira manje akati mbona chichi baba kufacebook kunoona wakawanda ka skill yenyu yese munonoita ikokoko vanhu vanozonoona zvinhu zvenyu kuYouTube nechihambeno akatotsanangura zvokuti marketing plus vanhu vanozoda kumaketa manhambers ekufacebook sterek because kunoona wakawanda ndobana akazopinda pafacebook and how iri sei Facebook Facebook ma1 vanonga achinesana neni but tikuwirirana ndozvakundifollowa vanhu vacho vanojera kudzwa chokwadi wajera vanhu vanonga achiwayo akasikasirike ugomanukwere totora tozoti hai ini ndikabata nhingi nanhingi timu inobva yandifollowa papaita activity ndoisawo mari panodziya not exactly Sparks nokuziya uri ghetto youth ndiri ghetto youth zvangu but ngechitaya zvinhu ndikutoona kuti pakutobhaizika ende pane pachitobhaizika zveshuwa pane pachitobhaizika right aona waenda pepe wakura podcast yako and is doing very well andineka ende tikuona mumazuva ano uri kuwandira futi pakusumudza mayouth maje ende uri kutowandira because kana chichi kusumudza mayouth andineka iplatform yako yawacreata iwewe eSparks ende ndatoona izvo zvakatovhura rimwe channel futi pafacebook ri kungopusha music chimonditaurirawo ipapo because haisi tinonakirwa vakati kaona munhu achipusha mai right ini mukuru ndima ndingofarira music pakukuru kwedu kwatakaita then ndinobhiliva futi kuti new blood ndo future yezvinhu zvichange zvichizoitika mangwana ende takashaya new blood pamadhiri edu zvichatinetsa toona kuti takatotorerwa zheni nevamwe vanhu takatopera because of kushaya new blood ende nyaya new blood ngatibva taitaura ndakanzwa chijamuka last time kuti ayewa muindastry tikuda new blood tikuda new blood zvinoda kuti zvafana mukuru animukona imi mukuru makatopenga pastaira yenyu andika hatitarisire kuti musositi ngoma tokuonai kubva na6 kusvika mangwana na6 imi makapenga semapengero akaita wingi d munofana ngoya yenyu mupefoma mobva maenda koyawo mukoma etha wopefoma wobva waenda koya ngoma fandane wobva waenda because hazvizoite kuti tione madhara akaita saetha toneya nayo microphone kubva na6 kusvika mangwana kumbowo panguva yange kadhakwa ndonguva yenyu blood yekuti wapfana wamwewo wakawina last time waya tombowaonawo wachishaina ko hazvo zvinoitika iri akusakulombonzi kulombodaidzwa bhansomboyo ombochimhanya poya fidhozo ombachita sei ombochimhanya vanachinjwa futi ana fidhe right tobva taenda pagore rino iri tobva tagara pasi nechippers promotions pabanzi like kutaura kwataita kuti ndofunga igore rechi4 chippers icho hosta mdara chipasiri sports center mdara changu chanakirwa nacho manje right adaro but right tobva tagara pasi kuti toita sei pabanzi right ngatitorei mawinners andidika pabanzi right patorwa svikiro andidika ndiselecta naMC vakambowina andika totsvaga vanhu akamboita sei vakawina papa torwa svikiro yevheswa papi ipapo papa torwa hijackers ina selecta naMC yevheswa papi ipapo papa torwa njonda cards andino vazorepresent mabhebi obvaiswa papi ipapo papa torwa DJ Tint ovanzi uyauiswe papo wai vatorwa vanhu yavo because patsvabwa kunzi vanhu vakauya kucup clash papast 3 years vakawina cup clash
ezima-sounds ndevapi Thank you very kuti much. vakafarirwa nani nevanhu pane chakaipa ipapo here hapana chakaipa alili which means maitiro ake kuti takatona chichihanda kanonakirwa apana kuti ndatola bhozi ndoona hangu kuti dzimongoona ngochijamuka kuti ayewa vanhu hambopinda apa ndodoti papinde nhingi nanhingi ini ndozvita bhozi zvenjika nje kuti nechitara pfungwa dzangu pai papana pakanyawanzi what's on your mind nechitara pfungwa dzangu right saka pfungwa dzangu ini ndzenchitara kuti mukuru chipazi andikakafana mudhara chipazi mudhara wedu wekuti hatitombodi kumushaya futi muzvinhu ende ndiyega watofana kutoudza futi zvinhu izvozvo Right. maona metse yacho ndafana last time pandakazvitaura nanzwa magito achiti vhura chakoka handina capacity maiziya mudhara yeye ndeyane capacity ndiye mudhara wedu iyeye ndiye watotochemera tese ndiye watotemba naye zvineva kuti panyaya yenew blood kuna sparks wakabva wagutsikana apa ndakabva ndagutsikana aiwa ndo panambokudza paipe ndikati ukuona dzimongoa unokoneta preempt pfungwa dzemunhu pati vanhu anonga atori nemarongerani avo kuti isusu kuti titsvage mamc manyuwani nemadj manyuwani toita sei ngatiite masound clash tichitora vahwina tichivaisa paside kana toona kuti vahwina vavedu ava vanenge va3-4 ngatichiintroduce new blood yani yedu inenge tori strategy inenge iri kuchippers promotions neteam iri kurana chi cup clash saka vagutsikana nenew apa blood ndagutsikana nedhisiye ndikufara right Four. pana Yes, Zimbabwe nhasi mdharachipazi ndina umwe wangu sparks inogara achikuzwa achijamuka saka ndati aiwa sparks ka uyo unyatojamukire papi paparedio tiyatoonesane Tiyatonzwanane. kuitira kuti isusu kana But tisiye tikufambirana mabona mdhara. tikazokuona manje wakuenda manje wakunojamuka Aiwa, handijamuki, akutsvaga malikes aiwa maina nditsvage malikes ndanawo wakaipa handanawo Zimbabwe, well, it is DJ Sparks. Zimo Khalid Baba. And he's got a new album. Valisata pinda pa album ravo tati tingonzwa nhoroondo nemafambiro avaita kuti vasvike chi pavave kuitira kuti ndine mageto itsi akawanda akachindibvunza kati godfather anonzi DJ Sparks ndiani tinogara tichimunzwa kubva kudzana but we want to understand more. Ndofunga nyaya dzese dzanga tichema nadzo aita sei ataura inde zvanzi nhasi ndikugutsikana ende ndiri kufara right ngatiende paalbum Sparks chii chakaita kuti ugare pasi kuti ndoda kubuda nealbum rangu it's because like handikukudzai kuti ndine maeras anendiona achiitwa music industry right like imwe heroship futi inoitwa muindustry yekuti toamba tichingobhiga umwe vanhu madhara asisina nzeyo dzekunzwa good sound sikuna vapfana vakaipa variko honge hatiregedze kurespecta madhara andika but kana kuchinge kuna vapfana vanemwe sound weripo ngativapewo mukana timbonzwa kuti vari kuita sei saka ndangoti kuti ndingozvitaure zvinhu zvikaizvo ndisingazviite panoita problem pandiona kutadza kunyatsoexplaina zvinonzwisisika saka ndangoti ndingoite album rine sound yandobhelievha kuti guys sezimbabwe takafamba nesound yakadayiwo takamboitawo masong ane vocal clear like music yandaya nayo panapa tinoenda kumberi right man album rine matracks mangani album ane matracks akati ndinofana kusvika pa8 and album rakazara masuperstars right nhasi tave nematracks mangani ndaina akawanda ndinofana kusvika manganitana ndinofana 7-8 Tana ngalipo juggle emasong. Well, Zimbabwe, DJ Sparks is in the building. I got for the top of the ghetto president alongside the most wanted. Selector Tanamana. Well, inside, we got to be juggling the album DJ Sparks featuring superstars. Let's go, Tana. vamwe vacho kutotaura vachizvitemba ungatoti vane linki rekudenga manje mwari varamba izvozvo vakati tinopasvika padenga kuisu tingangotadza sei varivo vakatotipa tarenda dzimwe nguva ukateerera vanhu auite chinhu Pull it one more time, please. And another producer, Ngomeri Sparks. Ngomeri aproduced na IRT na PJ. Okay. vamwe vacho kutotaura vachizvitemba ungatoti vane linki rekudenga
manje mwari varambe zvozvo vakati tinopasvika padenga kuiso tingangotadza sei varivo vakatotipa tarenda dzimwe nguva ukateerera vanhu auite chinhu pane vanhu vanongoda kumisa vanhu kuti usaite chinhu dzimwe nguva ukavanzwa vachitaura ungati zvimwe pamwe vanotyasadzana namwari ndakanzisiya adirira ukuita uri kushingirira pasina shamwari taingodzikisirwa tichinzira mupasvike padenga vamwe vacho kutotaura vachizvitemba ungatoti vane lingi rekudenga manje mwari varambe zvozvo vakati tinopasvika padenga kuiso tingangotadza sei varivo vakatotipa tarenda manje upenyu vhiri hapana anogona kuziva zviri mberi nogona kana kundishora nhasi asi hauzive mangwana kunei kana murombo wane munhuwo chimbomira kundidzikisirawo nerimwe zuva ndichafarawo kana mwari vandirangarirawo taingodzikisirwa tichinzira mupasvike padenga vamwe vacho kutotaura vachizvitemba ungatoti vane lingi rekudenga. All it is brand new, DJ Sparks production. And of course, this is Killer T. Shoots! Soundy big thing there. Shake some on the bar. Cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno ndingatoziya doro aundione ndiri singuno cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno andingapanishe moyo wangu andingagare ndiri singuno ndiri singuno andangati moyo wako ndipo ndingumiro wablo andakati winitana jora ndinguna kesama maimana ndikuda sama ndego ndipo bede kuti wanga milana na papa yori mama amene moyo wangu ndati Time we bring it back one more time. just on this show Alakabikwa nanini. Na KQ ndinaye mfana wangu naye mfana hapa KQ Ndiyakaribika. mad producer Salasia. cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno ndingatoziya doro aundione ndiri singuno cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno andingapanishe moyo wangu andingagare ndiri singuno ndiri singuno andangati moyo wako ndipo ndingumiro wablo andakati winitana jora ndinguna kesama maimana ndikuda sama ndego ndipo bede kuti wanga milana na papa yori mama amene moyo wangu ndati usabone moyo ungatoti goyo bacha kuti undibanda kwiyo unitamurito shoshi sakanda kuimbira kanzi Kusta FM stereo cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno ndingatoziya doro aundione ndiri singuno cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno andingapanishe moyo wangu andingagare ndiri singuno. Yeah, DJ Sparks. Never will I ever be lonely in this breakup story now, no. Moyo wangu akaupeta nikazitemba, ama sorry. Pawai paparika, waifunga ndicha tatarika. Unomboketa kuti ndonzaniko. Unoda kutomiswara aziko. Kundifuna moyo wangu unodarireko. Pamunoti manyura mununa munoreveiko. Pawai paparika, waifunga ndicha tatarika. Unomboketa kuti ndonzaniko. Soundy big thing there. cheruga ndifuna moyo aundione ndiri singuno ndingatoziya doro aundione Inonzi chi song is Sparks. cheruga ndifuna moyo kana ukandivhuna moyo
Uzonika ke kufuthi. Andingabanishe moyo. Isong ikaiya. Ndikuyithemba singayithi Godfather. Right. Yatopera pamasayisai. Ayisati hapo pamasayisai tongoti imbotange yamboridzwa kuno kulimbonzwa kuti vanhu vanoti iwo chii nendhandira kadayo. Timu yangu uyaika paFacebook mukotionesa kuti zvanzi munoti kudiko nesong ine vibe iri. Zvanzi ndikuithemba zvakanyanyisa but vanhu vanogona kuitarisira rini pamasayisai. Yeah, this week nanangomira kuti mbotange tamboona Godfather tobva takanda. Right. Saka pa I think mangwana sikuya mangwana inenge yapo pamhepo. Inenge yatopa. Yeah man. Tanaman, squeeze in another one, please. Yeah. Nzola chinita. Keiko on the beat, boy. T-Guns ngambea. Dai wakandiudza pandakatadza. Zvaisanyanya kundirwadza. Dai wakandiudza pandakashaisha. Umwe ndazonatsa. Dai zvigadzirisa faster. Wakatiza nemumvuri ndiri pazuva. Koinidza ndatemba newe. Asine kufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe kutiza nemvuri ndiri pazuva koinizva ndatemba newe asine kufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe ndaiti ndazvibatira ndichagara ndakambundira asi ndaisaonera kuti pane achantorera ini ndaisatondera kuti pane achandutira ndaiti nchakuudza nhamo dzangu ndichikuudza zvese zvirimo mumwoyo mangu ndaiti chansava siwa zonekava paronda wandidzvanya ndaisaziva chandikanya siwa zonekanya pamwe ndini ndaimhanya asi dai wakandiudza ndisina kubvira ndapera yawakandiudza Star FM. wakatiza nemunhu uri ndiri pazuva koinidza ndatemba newe asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe kutiza nemvuri ndiri pazuva koinidza ndatemba newe asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe bebiri yarakandirova welcome to town andida zvichifaya zvikadhakwa ndave down ndikuzvitongesa ndichizvibvunza kuti ndini here oita ukurutsa tamichandihina but now ndikuzvichungurudza kamurambiro kacho kundirambosina kundiudza nochifunga ndiri paeasy usafunge ndakapusa kunge zvimafuta zvaunozora wakandiuza ada kutsondonishinda nderisipi ndakaruza but uchaluza control andiona ndichikruza jeri ndakabuda nechesi ndirisikuza uri nzenza zvekuti munhu uri kudanana naye ifuza savokandifonera futi neetime anojusa for me the sky's the limit and it's brusha mwoyo ndakauudza futi zvandiri kuda ndikati mwoyo muti handichakuda wakatiza nemumvu uri ndiri pazuva koinidza ndatemba newe asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe kutiza nemvuri ndiri pazuva koinidza ndatemba Star newe FM. asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe DJ Sparks. General. Mati ingoma iri ndi T-Guns. T-Guns nemfana wangu Munyowani. Right. Akangodiscover kuma streets nemfana akaipa. Zola chinita. Anzigani. Right. Makamudiscover kupi. Isusu totumirwa mangoma every day. Right. Saka pakutera mangoma baba ine nini manjika nyangu mangoma yakawanda sei ndizomboita time yekutera mageto idzi ndibonzwa kuti wakaipa ndewapi. Mangwana tiri chinetsana nani. Ndinoda kuwaziva chatowabudikira pamfana wacho. Saka pakunzwa fana ndakanzongomfana ndakangona kuti akapenga ndifana kumisa pabhama razimkaleti. Ndiyo amauya nayo. Ndaya naye panapa mfana. Greetings King Gun. Yes sir, muzibona sei my elder. Indira airarise maworks. Maworks boss. Munobuda nechepapi King? Ndobuda nechepa Heathcliff apa Chocolate City. Pa Heathcliff? Yes sir. Matanga urawa magitari kudhara here kana kuti makatongo movement rakatongotanga na Sparks papa. Kudhara but haizozizira anyatsochitanga manje. Oh, muna amwe mangoma makamboreleasa kambotenderera mumageto youths. Hapana mangoma ndakamboreleasa kanyotenderera stereo zvekudaro zvedu zvekumaraini zvongonzwana natega. Oh, kumaraini mune muri hero. But apa mabva maiswa pa national level manje na Khalid. Ndabva ndaiswa pauchi. Aiwa King tanzwa makabata zvanchaita kansana pina pa next piece rangu ka. Yes sir. Ndikuda kungodonedza chi
bitiri mungoti papati yenyu yamakaimba zvekana 30 seconds Alright. pasong iyi timbonyatsoonzwa kuti hapana kushanda autotune here zvakanyanya. Right. Mande, Uye tipezve. zvaro. Tinoti mungotiroera pasina beat. Pasina beat. Tinzwe voice renyu. Anzi, dai wakandiudza pandakatadza, zvaisanyanya kundirwadza. Dai wakandiudza pandakashaisha, pamwe ndaizonatsa. Ndaizvigadzirisa faster, wakatiza nemumvu uri ndiri pazuva, ko ini zvandatemba newe, asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe, kutiza nemumvu uri ndiri pazuva, ko ini zvandatemba newe, asi nekufamba kwemazuva ndinowisha kuzomita newe. Saka muri kubatwa pasocial media munobatwa papi King? Right, vakangoti Gani ZW ndo pandowanika ipapo masocial yendos ese. Right. Gani ZW. Yes. Gani yenyu GUNNIE. Yeah, ndiyo chaichayo. ZW vatongokubatai. Vanobva vatongondibata ipapo kana pa DJ Sparks Music ZW. Vanobva futi ipapo. Tanaman. Conquering Promax, DJ Sparks. Yo. Sound the telegram get am hot. Chipapa baba chaka penura shati. Clock akakati. Kuno koma faru atito mwe fati. Fonera kudanda to tiparimwe kula books. Chekoda ko fara kote soma toxi. Apali vano nyara pano punge nox. Hold it one more time, please. Star FM. Feel it. Conquering Promax. DJ Sparks. Yo. Sound the telegram get am hot. Chipapa baba chaka penura shati. Clock akakegwa nyokati. Kuno koma faru atito mwe fati. Fonera kudanda to tiparimwe kula books. Chekoda ko fara kote soma toxi. Apadi vano nyara pano punge nox. Tere ko fara tere kuno ndiyo piyo boxi. Usasa seruva makula yo. Chingorova makula yo. Usafungese kumbano. Panorova makula yo. One more time. Aksapo. Mad. DJ Sparks. Star FM. Feel it. Sound the telegram get am hot. Chipapa baba chaka penura shati. Clock akakegwa nyokati. Kuno koma faru atito mwe fati. Fonera kudanda to tiparimwe kula books. Chekoda ko fara kote soma toxi. Apadi vano nyara pano punge nox. Tere ko fara tere kuno ndiyo piyo boxi. Usasa seruva makula yo. Chingorova makula yo. Usafungese kumbano. Panorova makula yo. Rova makula yo. Chingorova makula yo. Usafungese kumbano. Chagorova makula yo. Ona chego fara iri pamchibilika. Jebo yakatoka saindika. Magumstuva astika. Mukuru wa mafaro kawashika. Well, his name is Ja Chowda. Fonera kudanda to tiparimwe kula books. Chekoda ko fara kote soma toxi. Apadi vano nyara pano punge nox. Tere ko fara tere kuno ndiyo piyo boxi. Usasa seruva makula yo. Chingorova makula yo. Usafungese kumbano. Panorova makula yo. Rova makula yo. Chingorova makula yo. Usafungese kumbano. Chagorova makula yo. Well, his name is Ja Chowda, and of course, he will be coming through tonight on the Zim Dancehall Overdrive. But before I introduce my next song, chimbondudza ndikuona kuti munenge mune relationship yakasimba na Ja Chowda. Ja Chowda my youth. And don't believe what mfana yakatopenga kuti akaungana atototamba. But ingoti mukana nenguwa mene zvakampotsa sei.
right but zvinozongombata chete ndakafana namata pamwe mhepo because akaipa mfana akaipa zvekutodaro. Makula yakabikwa nani? Yakabikwa naKeku chomufana changu ndofamba nacho nguva zhinji. Right, ndochakabika makula ayo ikabva yazomastwana nomwe mufana anonzi PJ, so vafana ivava vasibhogo. Keku akabika mangoma mangana dzina mabits ngatingoti mazhinji acho kudai pane 500 then imwe yacho ndira Ghost Magician yamari big up Ghost Magician naIT big up IIT but mixing and mastering yese yakaitwa na PJ. Right, Keku mukubikira kupi? My elder. What do you say? Ndiri boy nini. What do you say? Aiwa, muri kubikira kupi kanokwana muri kutemwa na DJ Sparks? Tiri kubikira mangoma ya ku Bluffview. Ku Bluffview. Kushandira Saka anongashida kubikirwa ngoma dzawo vanokubata isei. Kuna vanokashita reketi mbobatwa wani. Keku timbo yakuzobikirwa tanakirwa ne vibe remakula yoyo. Alright, vanokwanisa kundibata pama social media platforms ese. It's Keku everywhere. Then number dzangu dzinoti 0782 100 501. Ndotsokorodza zvekare 0782 100 501. Right, Zimbabwe Taura in production Murquins say his name is Keku. Well, he's based in Bluffville, but while he's here tonight, courtesy of DJ Sparks, he's one of the producers on the album. Well, tell him a switch. DJ Sparks to the world again. What is up? Come to the world again. Uya kuno. Zinkali. Shokuta bukuya kumba kwenye ndine sutu. Chirivo chanenge ndaka mechesa nebutu. Shima super wana anko wajeta sutu. Nyama mdiro. Star FM. Well, bring it. Yeah, man. Lyrically gifted indeed. Popton is the name. DJ Sparks to the world again. What is up? Popton to the world again. Uya kuno. Star FM. Zinkali. Shokuta bukuya kumba kwenye ndine sutu. Chirivo chanenge ndaka mechesa nebutu. Shima super wana anko wajeta sutu. Nyama mdiro wachameza tutu. You the woman of my world. Tam, the girl of my dreams. Tam, you the woman of my world. Tam, you the woman of my world. Tam, the girl of my dreams. Tam, the woman of my world. Tam. To the world again. Count it just wonder. Marry it just spend a senge ya kadona. Andi kutambi beba nisi Maradona. Hero ya mi baby nguwe supernova. Bia hero sip. Mabero chita beep. Dino kupinda tip. Mudi one my hip. Shungu tangu kuya kumba kwenye ndine sutu. Chirivo chanenge ndaka mechesa nebutu. Shima super wana anko wajeta sutu. Nyama mdiro wachameza tutu. You the woman of my world. Tam, the girl of my dreams. Tam, you the woman of my world. Tam, you the woman of my world. Tam, the girl of my dreams. Tam, the woman of my world. Tam. Pretty little flower. Now you make me see. Well, if you're watching live on Facebook, you need to share the page. And because in the building tonight, we have DJ Sparks. I love you, honey bunny. Azim Khalid. You're a sunny. Girl, you want me diamond, you me color, you me prisoner. Sparks, ngoma iri wakarita na Popton ari munomere. No angasiri munomu. Right, takarita ari koko mukashandisa technology. Takashandisa technology because Zimkhalid vanongwari folazi futi ka technology. Zimkhalid vanongwari up to date. Barabikwa nani? Barabikwa na Ghost. Ndakatsoona kuti apa pada Ghost. Right. And Joshua chibvaita justice pa ngati Ghost wacho
Ghost anoda ngotsamwiswa mbichana chete muone zvaanoita. Anobva apedza. Mawani. Well, Tonaman, switch. Star FM. Kana mwari vani pangana mama wakati mjadada jandiriza kunge mashakada lese vane godo mjabaikana kana mwari vani pa usaso mtsure oka mgani wona nchidada Demonza gazike Star FM. Feel it. Them no like fast my jokes inzwa mama wakati mjadada jandiriza kunge mashakada lese vane godo mjabaikana kana mwari vani pangana mama wakati mjadada jandiriza kunge mashakada lese vane godo mjabaikana kana mwari vani pa usaso mtsure oka mgani wona nchidada ndeka ndosiva kwandakabva ndakaona namo nchingwava ndakaona namo ichidada tsure oka mgani wona nchidada ndeka ndosiva kwandakabva ndakaona namo nchingwava ndakaona namo ichidada mfunge asi hanga aingagare punde mapurisa akasvika zvikanzi musunge aya mavanga ekuedza zvichiramba kushanda sitichingodambura yaya baba udzetoshanda aiwa sitaingodambura rudo rwajesu ndiro ratidza pano ende kana usiri mwari aiwa utonge pano ndine simbariri mandiri satani autonge pano ndosiva kwandakabva ndichingwabva tenda iyo musazontsure oka mkandiona nchidada ndeka ndosiva kwandakabva ndakaona namo nchingwabva ndakaona namo ichidada tsure oka mkandiona nchidada ndeka ndosiva kwandakabva ndakaona namo nchingwabva ndakaona namo ichidada mfunge wakati njadada chandiriza kunge mashakada lese vane godo mjabaikana Star FM. kana mwari vani pangana mama wakati njadada chandiriza kunge mashakada lese vane godo mjabaikana kana mwari vani pa musaso mtsure oka mkandiona nchidada ndeka ndosiva kwandakabva ndakaona namo nchingwabva ndakaona namo nchidada tsure oka mkandiona nchidada Nima absent my time is party. Ngangwa muba wakabeka crowni. Unobona umbo wajizwa makani. Uchi uso itatogofti tauni. Sinona kulatira. Singa bone watotitira. Uyo venda kuchekera. Ukakati tabanu utabatenzira. Na uchi bila bila. Utato itajeko bila bila. Bring it back. Star FM. Feel it. Unobona umbo wajizwa makani. Uchi uso itatogofti tauni. Sinona kulatira. Singa bone watotitira. Uyo venda kuchekera. Ukakati tabanu utabatenzira. Na uchi bila bila. Utato itajeko bila bila. Chipawa pamo sisina machkira. Rambo Abudoji bochinja Ingodasi mani bonzo tuchinja Upenyi wa joru takange kancha Utotenda wana ona yesote Abudoji bochinja Ingodasi mani bonzo tuchinja Upenyi wa joru takange kancha Kancha ona yesote Angwe waka matoga pacha Alondir kuisani sina chanda tata Abuda kutondiro wa manza Ngwenda famba mkwanza Anda yedes kwande swachanza Anjambo jita shenzenjang Nakaramba miswa ya na winjang Andina poto ino pinjang Sparks andi punjang Mataga ya
my kind. I would also watch in Jane, but I see money bonzo to change. Open you a joru that can get ganja. Then now I wanna say, yeah. Now I'm good to watch in Jane, but I see money bonzo to change. When I joru that can get ganja. Ganja, all I say, yeah. You don't have to let it. Mukambo Baba. What don't you see? When that go check it up. I think I know what's about to say. Well, it is God for the Temple Man alongside the most wanted Selector Talaman, and in the building tonight it is DJ Sparks. But well, I've got Judge Out coming. After Sparks, I've got Rayma coming through tonight, and I've got Njonda Kazi coming through tonight. So well, it's action packed like always. Sparks, my general. Abo baragaiba. Kuno arkunzwa bama chimbodu choti ngoma rama nakirwa naro ramukutaivaga. Bama rese rakaipa bati ripa number 1 ndeiriri. Chingoti kandira ipa Facebook, mungoti kandira pa WhatsApp. Tongoonesana. Tozotaiwa. Bataiwa bama ripo plus natoti bama rakasiyana. So far set up a vibe race. Right. Two asipo cheti in the end isong ya Lady Squander ne song ya Malot ndiwe kansandawe nawo but nchazongokukandira mawani kamkuru mawani auba mawani ndifuna mayenzonzo kwati akanyorwa zvine unyanzvi lasiyana nemakumanyorwa anangachita nafana maizi yampano yenyaya wala kanibomera ipapo ko mavideo toita sei pamavideo right pamavideo apa zvatikuita mani takasanobudisa video ranisha tease ende riri kuperforma zvinoshamisa wezi ratosvika 1 million ndifuna kuma nearly 700 kokoko per month right. Saka manumbers edu ana kushata still saka titange tichikanda mavideos amavideo pane basa kagodfather saka zvino kuti paese mangoma ari pawo pamachawana mavideo ese achawana mavideo but ngoti PS yacho manje ako Khalid wacho anazimunga saka after this project what's next for DJ Khalid? Right for rhythm yeah I think ndiye ndoga nchitana nerhythm culture nchiti rhythm culture pana maitiro aitwa namukoma asiriwo futi ekuti tozadza artist million ane time yekuteerera artist million pa rhythm one ndiani saka ndamboisa for rhythm ndobva ndamboita zvandiri kutaura kuti guys ngatiite rhythm inongoiswa 3 vanhu vanozikanwa kana 3 vari kupisa nguva yacho nevafanira kunge 3 right. Ovhaiswa instrument mukati ndere culture ngazviende kana paina zonakirwa ngaanorecord instrument ari koko kana paina azoda kuti tsvago ngaauye achititsvaga but zvinhu zveculture zvidhipiswe right aiwa bo zvekuti Kingman thank you so much for coming right kuno ari kuvudza kuti maplatform enyu ese akanzi DJ Sparks ere right akanzi DJ Sparks W then tine platform inowana reangogadzira mageto yuzu tanga achingoti ana song yake ari kufunga kuti song ikai iri bo but ana mabudget evideo tikushuta ma-vibes and bars ingoti platform ingoti nangiti mageto yuzi tingowane patinongomaisa vanonge vachifariro mageto yuzi manew voices vanonosubscribe that YouTube channel yakanzi Sparks Music ZW pane pachingokandwa fana vakaipa vari kungoda kuimba zvemusic whether hip hop zimdanzo chii unongoya ungoita unoita ipapo ngara achitikomborera andidika yeah man aiwa thank you so much Kingman mune nhamba dzebasa dzamunoda kutipera kana vanongokubata pasocial media mageto yuzi nganitsvage mageto yuzi anonetsa anenge asina mari saka isoka effort aiwa thank you so much King nekuya kwamaita tichakomirira kana ngoma dzauya todzitora bali dzamatisira idzi mati takwanisa kutenderedza nangotsa dzabuda hadzo aiwa mangoma ngachitoende kuvanhu aiwa vanakiro bhama ngatichiende kuvanhu vanhu vanakiro andidika takamirira for rhythm I give thanks, Kingman. Well, Godfather Templeman is my name, and I'm here alongside the one Selector Talamana. And of course, a big thanks and respect to the one DJ Sparks for representing the culture and coming through with an album. We await for rhythm. But in the meantime, of course, on rotation, it will be the album. You can always tune in on Thursday on the Zim Dancehall Overdrive, 9 to 12, or Saturday on Dancehall Remedy 9 right till 12 midnight. And of course, this is what we do. Well, Tana, let's go. Money maker, Ravano Venga, Marikushiti Vano Misani, Ponda
pretending who got the hits. Roll free outcome and I give them FIFA. Enemy change is better than ever. And this year I'm from the Gemini. And I'm a lover who did it away. Chembere Tasaramure. Kobo man I give them FIFA. Enemy change is better than ever. And this year I'm from the Gemini. And I'm a lover who did it away. Chembere Tasaramure. I am TNT. Ding ding, energy, energy. Bang, bang, bang. Let's shut this. Magamu. Sean Billy. Rosie out. Macha saura machi tenda. Yango mkandi venga amka kanu retarenda. Bakayenda, bakayenda, bakaneta, bakaneta. Shibakendo sipeta tasta place on the keta. Nirisi trendsetter, cool getter, money maker. Ravano venga. Marikushiti vano misani. Pona pretending who got the hits. Roll free outcome and I give them FIFA. Enemy change is better than ever. And this year I'm from the Gemini. And I'm a lover who did it away. Chembere Tasaramure. Kobo man I give them FIFA. Enemy change is better than ever. And this year I'm from the Gemini. And I'm a lover who did it away. Chembere Tasaramure. I am TNG. Champion gali, tuneno isi asituma popo naima kufana nitesim Nekutupai, tukambo tukadirwa shuga mota inonoka Kwadiri urinye mbai mbomi sana tash Motondi wombera kwandiri muriba kwa shamakuru Wadziwane pakamu, shingwe inyash Chipote kuimba hamuna kuta inyash Wolfi au kama na give them FIFA Enemy, TNG is better than ever And this year I'm from the Gemini And I'm a lover kutita wai Chembere Tasaramure Krogo man I give them FIFA Enemy, TNG is better than ever. And this year I'm from the Gemini. And I'm a lover good eater way. Chembere Tasaramure. Sagargatim, boom boom shot, Fargatim, Yegwa Scott, Pariku Manyamunu, take a shot, Margucha, Niripira Virambe, Vandakatea Murucha, Mupoganda, Ukamanda, Negem, Margucha, Nipoto, Irgo, Pisa, Matona, Urucha, let me ball it, didn't win it, let me ball it. Let me ball it, let me. Kuita sewa one wachiti ona shavo, shavo. Kuita sewa sive wachiti siva shavo, shavo. Ona kushikakata, matokanganwa kamukotoke pakata. Inga taifamba nako, kumbo manyiswa nepinya ine bakatwa. Bani noti dairai, oh dairai, ngoma mtakunanja. Geto yu dairai, oh dairai, ngoma mtakunanja. Tafunga kubata basa kotesho pasa pasa, ngoma mtakunanja. Tafunga kurowa ngoma kotesho pasa pasa, ngoma mtakunanja. Ndaramba kuti vandiudzire kuti ndivanze vakandisunyadzeve kurete kusakakerera kwandakafana mangoma tichiita zvewe kana usisandiziva ndikusiyewo takakura tese bati mave mabe makukanganwa kwamakabhana chate pataitambura tese zvekukanganoti dairai o dairai ngoma mtakunanja ketoyu dairai o dairai ngoma mtakunanja tafunga kubata basa kwetezvo basa basa ngoma mtakunanja tafunga kurova ngoma kwetezvo basa basa tafunga kurova ngoma naizwa ishungu dzangu esaitsoka mbutu dzangu ambumba kandakana tunano ambumba kandakana tunano pamune pepesa ukuru wangu uchindiyamura unu wangu ambumba kandakana tunano ambumba kandakana tunano sakambira kundi cha hausi cha tasatere pakutsvaga taga ndinenge chicherwa chakabuda mutaka sandinyore mune mafeso mumupakwa ona zvino vakandona vakuti baba sandisekerero chindirwisira musaka ini ndiri gombwa ndibatire chambwa pano chambwa yesa zvisinyore kumanya mangoma ya 20 years vapinda mugomo kuzvitsanyira ma10 days ndozvivharisa ngavaite teteri race indongomiswa na10 vakomana inzwa ishungu dzangu esaitsoka mbutsu dzangu ambumba kandakana tunano ambumba kandakana tunano pamune pembetsa ukuru wangu uchindiyamura unu wangu ambumba kandakana tunano ambumba kandakana tunano zvinoita sezviri easy so ndiri muchibage ndiri busy so ndoziva kuti easy come easy go mastriti tomaziya hadi speed you know Jana you're serious too you're natural I'm supernatural Pokoma nice why shungu zangu esaitsoka mbutu zangu ambumba kandakana tunano ambumba kandakana tunano pamune pepesa ukuru wangu uchindiyamura
tese tere papu taga ndinenge chicherwa chakabuda mtaka sandinyore mune mafeso mumupakwa ona zvino vakandona vakuti baba sandisekerero chingi